tafamba mamaera Savannah music. we go again. Ipapo ability animoperera ipapo ayo miss DJ Doshkai Koko itwa avachaona moto vese vane godo. Ipapo animoperera ipapo DJ Doshkai Koko anipereze kumanya pamangoma ndimo expire ini ndakasimba ende kuti pamangoma andimboritaya vaifunga kuti ndapera, that's why vaigara vachinsaisa. Manje ndadzoka nerimwe patani rinocheka kungereza. Ivavo negodo ravo style ravo dzevacharamba vakafriza. Uno kusavhana mangoma tichimatasha vanenge auye very quick this time vese ndovaita sikijirova masidekick umwe ndomudzika piki ndini ndine hobo matactic pamangoma ndine chiki chiva vari wiki vakasviba ini ndovagezesa nejikstayera ndipe stick stivaratidze kuti chipo changu achina kuna mwane stapstick vaifunga kuti ndapera, that's why vaigara vachinsaisa. Manje ndadzoka nerimwe patani rinocheka kungereza. Ivavo negodo ravo style ravo dzevacharamba vakafriza. Uno kusavhana mangoma tichimatasha paningapisa. Ndinongopedza maspotsi anoda kunetsa ndinomubata mapatsi. Vamwe ndivo vari kuwanza maprati hanzi uyu apera anga ari kupi. Handipere zvekumhanya pamangoma ndimbo expire. Inini ndakasimba ende kuti pamangoma andimboritaya. Vaifunga kuti ndapera, that's why vaigara vachinsaisa. Manje ndadzoka nerimwe patani rinocheka kungereza. Ivavo negodo ravo style ravo dzevacharamba vakafriza. Uno kusavhana mangoma tichimatasha vanenge auye very quick this time vese ndovaita sikijirova masidekick umwe ndomudzika piki ndini ndine hobo matactic pamangoma ndine chiki chiva vari wiki vakasviba ini ndovagezesa nejikstayera ndipe stick stivaratidze kuti chipo changu achina kuna mwane stapstick vaifunga kuti ndapera, that's why vaigara vachinsaisa. Manje ndadzoka nerimwe patani rinocheka kungereza. Ivavo negodo ravo style ravo dzevacharamba vakafriza. Uno kusavhana mangoma tichimatasha paningapisa. Ndinongopedza maspotsi anoda kunetsa ndinomubata mapatsi. Vamwe ndivo vari kuwanza maprati hanzi uyu apera anga ari kupi. Handipere zvekumhanya pamangoma ndimbo expire. Inini ndakasimba ende kuti pamangoma andimboritaya.